Maita yenyu adiwatarira handizive kuti ikoko muchiri kunzwanana here pakutandadzana. Ndiro basa redu, tinodzisumudza naye kunyange makuva embwa tinokudubura. Dzimwe nguva hadzikurukurike kaidzi, tiri mumhuri, tiri mumakereke, asi kana tiri pachikuva chino chekubatsirana mukati menyika yedu tinodzikurukura. Mukaona todzitaura kuno, pane kwazviri kubhainda. Tambobvunza mubvunzo kuti kana zviri zvekubasa, kana zviri zvechakati zvichapindurwa zvese. Tasvika muchikamu chatinongosunga. Saka regai nditange nekuchikuva. Shoko rimwe chete romoda kukanda kumusha maringe nechirongwa nderekuti kudii Maika Sese? The fear of the Lord is the beginning of wisdom. Kutya Mwari ndokutanga kwezivo. Saka kana ndatya Mwari, hazvina basa kuti ndiri pakawanda sei. Ndinoramba ndichitya Mwari. Uye sin not and fear not inofanira kunge riro bhandi rangu. Rinofanira kundichengeta. Kana nyangwe ndaenda kubasa, taenda nemumwe murume, ndakabatwa nekutya Mwari. Ndikaira ndaita Mwari bhandi rangu. Handifunge kuti ndinogona kurasika. Kwete kurasisa Mwari, asi kutya Mwari nemo. Mashoko echenjedzo. Hanzi tikatya Mwari, hapana nyaya. Professor? Zvinoitika ndezvekuti vanhu pavanenge vari kubasa, tine nguva yekuti vanhu hongu vari kufamba vari vese vanga vari kubasa. Zvekubasa ngazvive zvekubasa, zvekumba ngazvive zvekumba. Shamwari yakanaka kana kunge iripo hameno yakadaro ikureva kuti yekubasa yechikadzi, inofanirwa kuziva kuti uyu murume plus handifungi kuti kubasa kungava noushamwari, kune iworkmate, mushandi wauri kungoshandidzana naye, haanzi ishamwari. Saka iwe wakufanirwa kuchiziva kuti pane period yatingati yewindo, yekuziva kuti windo rakavhurika kubva nguva dzakati, kubva na6 kuda 7 o'clock kumanheru kusvika 7 o'clock kumakuseni. Hausina kodzero yekutextirana nemurume womunhu zvine zvamamuchi kana kuti zvichi zvamukataura. Ava nemumwe munhu waanaye, ava imwe office, anopinda mune imwe office. Saka iwewe wakuchifanirwa kuti uchidini, uchisiyana naye. Unomira uri muleni yako, uchimhanya kana dai anga ari makwikwi, unenge uchimhanya uri muleni yako. Ndizvozvo baba. Hanzi pane nguva yekutumirana mameseji, asi meseji dzacho dzinoshereketa kaidzi. Unenge uri pasina network ka? Paunenge uchingoti pindei mumba, yobva yati ngenge, ochidini? Yatumirwa kare ka, totiza seiko? Hazvitizike izvo, vakasese. Hazvita nyaya Chisamba. Munhu ngaazive paari. Ndibvumire ndisenzese chirungu Mai Chisamba. Ndizvozvo. Kana uri mudzimai, pane nguva yauri a woman. A woman, it's a wombed man. Murume anoita pamiri. Hauchike munhu, ndosaka muchikwira maiti, hauzoti uri mukadzi unopushawo imomo. Ukazviita mukadzi uri kubasa, varume vanoona mudzimai. Kana wakumba, you are a wife kune murume wako, and you are a mother to your children. Kana uri murume, pane nguva yauri a man, pane nguva yauri a husband, pane nguva yauri a father. Saka ukaziva role idzodzo unogara une maboundaries ako. Ndizvozvo mashoko makukutu. Tinozvitenda vazvitambanudza havo nechirungu nekuti pamwe pada mutauro yedu hatizogona kuti man, husband, father zvakadini zvichisiyana, asi hezvo zvigashirei. Ndombo yapane Murora. Isi takakura kudhara tichinzi vasikana vanofanirwa kutamba navasikana, vakomana votamba navakomana. Asi maenda kudhidho rimwe chete. Taenda kudhidho rimwe chete tichidhidha pamwe chete pasina nombofungidzira kana kuti tingataurirana zvimwe zvorudo, asi taingowa mufaro savana vakangoenzana. Kumweya iwowo wakazoendepi? Kana kudzidziso yakare yemadzitateguru edu yaiti hero dhidho, vakadzi vopinda vanasikana kareko vanga vasina kana zviye zvinopfekwa mazuva anoka, vaingobhukucha, but asi hapana aiona zvisiri zvinofanira kuonekwa pazuva iroro. Zvakazoendepi? Mweya iwowo ngaudzoke. Tinokutendai, endai pana vamwene. Takungosunga, tinoda kuti chiedzero chisvike kumberi. Tenyu Mai Chisamba. Ndizvozvo zvava vachitaura. Kana ini ndaitofudza mombe nevakomana tichienda kumadhidho chidhidha nemadhishi. Ndakangoramba ndakadaro zvandaingoudzwa nambuya vangu. Kana nanhasi ndakaramba ndakangozvibata ini. Ndikasvika pakuwanana nemurume wangu. Murume wangu ashanda nevakadzi. Vaenda vachinzi vanofanira kuuya na12 mumba vachishanda nevakadzi. Aiwa, ndaingozvitora kuti vari kushanda nei kubasa. Handina mboitanya nazvo. Iye hanambotorawo kuti ave nevashamwari dzechikadzi dzekunze dzisiri dzekubasa. Ina handisitozvigoni kuti ndigove neshamwari yechirume yekunze isiri yekuti kwanzi taurirana pausahwira huya huriko pachivanhu. Kwete. Nanhasi takangodero.
zvakangoona kuti ini ndakanga ndisina hanya zvekutoti vamwe varume vaitoti hamutedzero zvinoita mai guru maininava havana hanya tiri kuenda kubasa 1 nevamwe saka ina nhasi ndakaramba ndakadaro ini kusvika murume wangu aende papenjeni. Mukwasha chidiki. Bumbiro redu remutemo renyika rinoti umwe neumwe ane kodzero yekuwirirana neumwe neumwe waanofarira. We have the right to freedom of association. Izvi zvekuzvisungirira netsika izvi kuzvipedza pachedu. Ndozviya zvekuti mukadzi wako akaenda kubasa anozopedza 3 days akanzi last seen 3 days ago paWhatsApp. Nenyaya dzekuti tiri kuzvisungirira kumayunivhesiti kwedu kwatova nedzimba dzekuti vakomana nevasikana vakwanisa kugara muimba imwe marumu anoteedzana. Tiri kugara muvhileji yenyika yose. Ngatichivandudzai pfungwa dzedu, tisafunga nenhengo dzedu dzemuviri asi tishandise pfungwa. Mashoko makukuta ari kutaurwa. Ari kutaura kuti nyika yose rakunge dunhu rimwe chete, global village. Iye zvinodzimba kunyange kumayunivhesiti sekutaura dziri kunetsaka. Munoona vana vachiroja vachigara imba imwe chete vasikana nevakomana asi pasina ushamwari hwebonde. Ndozvaari kutaura izvozvo. Imi munozvitora sei? Ndoyepamuri vachinoda. Zvakanaka mukukasika kubasa kuzwi ushamwari. Vanosenza nevarume nevasenza nevakadzi bvai matotara mutaro kuti izvi ndozvekubasa izvi hazvisi zvekubasa. Kana mamhoresera amuchaitana munofanira kuzvibvunza ndezvekubasa here. Kana kutumana kwatiri toita pane inonzi upepe hwendebvu ruzhowa gomuromo. Pane ruzhowa gutoripo. Hapana kana feeling mamachines ari kushanda. Asi panyaya iyo yakora muto izvi zvekudero hazvidi kudaro maichisamba. Nozvikazodaro. Nokuti zvikazodaro hazvihodero. Apa ndiri kungoti mhepo plus mhepo equals mamhepo. Saka tinozvikirietera mamhepo acho nokuti mhepo yabva kuna mai vaya yoenda kuna baba vaya dzosangana dziri 2 atova mamhepo. Ndizvozvo rega mukwashataure uchidika upedzera. Mukwashataurako? Nyaya iyi yekuti itorova chiringaziva chiye chanesu. Murume anoita shamwari yechikadzi, mukadzi achita shamwari yemurume, ndoona pasina dambudziko. Nekuti kana iri shamwari yakanaka inouya ichitora mudzimai wangu kuenda naye kuchechi. Asi kana isiri shamwari yakanaka ndopaya panotorwa mukadzi wangu achiendwa naye kudhina. Nekuti kana matambudziko atiri kutaura ariko kana kumakerekeka, matambudziko aya hasi ekugochi cheteka ari kwese. Asi kana tiri muchirongwa maisamba show munhu wese ane pfungwa dzakasiyana siyana. Vadikani ndo pfungwa dzabuda kumasvingo. Munoziva kana toita zvinoendeka zvikuru sei tiri mumaisamba show chiringazuva chiye chinobva chakwikwidzana nesu zvakanyanya. Ndine urombo chiringazuva chabva chatsuka chikakwata. Asi regai ndikuvimbisei, kungave kuno kumasvingo, kungave kana imwe nzvimbo, ichochi chirongwa tichadzoka nacho zvakare nekuti taona kuti chakazara chinoda kugadziriswa. Regai nditore mukana uno wekukutendai nenguva yenyu nokuuya kuzotigashira nekuti kurukura pamwe chete takakomba churu. Regai ndigotenda vatyairi vedu vatyaira chirongwa zvakanaka. Tinoda kutenda Profesa Billionaire Baba Kasese, tinokutendai. Dr. Kasese, tinokutendai nokuye muri pano. Mai Kasese, tinokutendai. Ndinofunga kuti vachaenda kumba vachingonowadzana nekuti pachirongwa vanga vachirakidza kuti ishamwari dzakawadzana. Nai ndini wenyu Dr. Rebecca Chisamaba.